So Mama Rasta has confessed kurwara ne6 several times vachipa murume wavo. Chipo Nambirwa as ane drama. I really don't know how she thinks, but she is sometimes dramatic. She turned 30 years and she was thanking God kuti at least haana kufa neAIDS. Siki dzacho dzaiita dzaibaiwa mainjection hanzi asingapere mainjection aibaiwa. Achipiwa siki kudaro hanzi nyange ukageza zvekuita sei nyange akaisa perfume zvaisambopera. Siki yacho yaingoramba iri ichingonzwika. Hameno zvazvaingonzwika kunhuhwa kwaaiita ipapo. Mudumbu hanzi waimuchemedza kuzvambarara pasi chaiko waikonzereswa nesiki yacho iyoyo. Siki hanzi anga akapiwa zvake nemwe murume waakambodana naye, murume wemwana wake Clint ndiye akamupa siki yacho iyoyo. Hanzi zvakaitika ndezvekuti apiwa siki ukoka ndobva aona boyfriend nyowani. Achiona boyfriend nyowani kwakurara nayo ipapo pawasangana ndiye kaRasta waainaye izvezvi. Hanzi Rasta kwakutozosara kwakuti koiwe Chipo ndiri kunzwa kurumwa chichiri kuitika. Chipo kwakutozoita find out kuti isiki yaamupa futi murume munyowani uyu. Hanzi ndosaka ndichiti I can do anything for Rasta because Rasta akamuda nesiki dzake. Hanzi varume vangani vekuti ukamupa siki anozoramba inewe akasitikana newe. Asi dzimwe content soka they should ban imwe content inoitwa nevamwe vanhu. Kachipo Nambirwa akakaka kane I don't know kuti kane freedom of speech here kana kuti kane kakafumuka kana kuti kakaita sei. Shonga ganze pasocial media uchibuda uchiti ndakamboita siki inini ndakambozoita sei. Veduwe zvimwe zvacho hazvizoda. Ende iye nhaichipa anoluka 30 here mukadzi uyu 30 years asati kuma50 ajairira ma30 year old Chipoko chiko kunge munhu akuma50 uyu achitaura kuti hanzi thank God ndasvitsa 30 years but 30 years yacho iyoyo siki yakaita kuti ndisaite zvangu AIDS. Hanzi ndosaka makandiona ndichienda kukaranda ndichimhanya ndichipemera iye Rasta uyu because ane chikwereti chekuti akambompa siki. Asiwo varume vachoka aiwa vane zvivindi. Pana Mama Rasta aiwa ndinoti vane zvivindi kudai so. Ameno zvavangori Mama Rasta so asi zvakaoma. Kana iye Rasta anototi papa akatoperera. Chiko chinomboitika mudzimba umu ameno. And hanzi ndakapiwa siki inofema yaanga inayo yairwara nayo Mama Rasta. Naimi siki inofema ndeipi. Saka tane siki yepepo. Tine siki yemaIndia. Yekwanathandaza kai. Ndiye maPakistan. Hanzi siki yemaPakistan men. Tine siki yemaPakistan yekwanathandaza. Tine siki yekwananyati. Siki yeblue. Apa zvinotane siki inofema. 3 masiki atanawo so far. Anyway, iwo ndochapika yako kuti yako ndeipi papa. Ameno karanda ane drama chairo. I don't know what you guys think ne content iyi kuti vanhu vanouya vega ne health yavo kudai so pasocial media vanenge vada kuti chiite sei. Of course tiona zvekutaura. Hatishayi zvekutaura munhu akauya nesiki dzake. Ende kana mangwana takuzomutaura ngasati being bullied. Being bullied chirudzwa ine zvinhu zvawakaburitsa wega pachena. Wakati vanhu health record yako ukati vanhu ini ndiri kutenda Mwari ndakapa murume uyu siki ndakazoita sei. Saka manje isusu kana takunzi mangwana tozonzaiwa cyberbullying. Cyberbullying yechi munhu akauya nenyaya dzake ega pasocial media. Mukuona zvinozoitika manje pamberi apo kuti Mama Rasta anosungisa anhuwo ndozvinenge zvakungoitika. Vane mari yacho yekusungisa vanhu. Mama Rasta vane mari ndo vanosungisa vanhu. Ana Mama Rasta hapana koti inomboendeswa unosunga. Iye Mama Rasta ndiye angatosungiswe nevanhu. Handipa yakatomboita time and time again achienda kumacourts asungiswa. So chimwe chinonetsa futi pana Mama Rasta ndechekuti handi ndiyewo kumbonza anoiswa achida kubatsirwa paya zvikanzi ngaanombovhenekwa kuti ari right. Gore riya Tete Masibande vakapinda busy naMama Rasta ivava vachinzi nemunovatestesa hazvisi zvega izvi kuonda kwerudzii ngavanoratidze kuti vatiudze kuti health yavo yakamira sei asi social media inombotunga nedemo. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasada subscribe, please make sure that you're subscribed and see you in my next video.